Zvese zvautaura ndozviwa. Tiri kuhwanana, hapana ari kumbokona nemunhu. Wabata, watadza kubata shona yangu. Ndiri kuti hongu, ini ndaikutadzira muupenyu hwako. Handiti? Ndaitori mboko muupenyu hwako. Ndaikuhurira, ndaikuita zvausingadi, ndaikurambidza kuenda kubasa, ndaikurambidza kuenda kunohodha, ndaikurambidza kuenda kubhodha, ndaikurambidza kupfeka zvimini, ndaikurambidza kumwa doro, ndaikurambidza kusvita mbanje, ndaikurambidza kusvita fodya ipi neipi zvayo. Handiti? Ndaikurambidza kuenda kumafaro, ndaikurambidza kuenda kupi, kana kumapati chaiko ndaikurambidza. Ndaikurambidza kupenda nzara. Handiti? Handisi kuti ndiri kuramba ini. Ehe, ndaiva wrong. Ndozvandibvuma kuti zvese izvo ndaitwa wrong kuside kwako. Because ini ndaizama kuti zvaiva pamoyo pangu zvandaida kuti unge uchiita ka, ndozvandaida kuita. Handiti? So, ndiri kuti anyway, iwe wakandisiya nekuda kwezvikonzero izvozvo. Iko zvino wava munhu akufara, wakuenda kwaunoda nguva yaunoda, wakuita zvaunoda nguva yaunoda, wakuenda kumabasa kwaunoda nguva yaunoda. Handiti? So, ndiri kuzama kuti dai wanga wa aa ndiri kuti sezvo izvozvi handiti wakuda kupinda mune imwe marriage handiti dai wanga watsvaga mufundisi kana mai mufundisi kana vamwe womutumwa wamwari kana madzibaba kana ani handiti anokwanisa kukunamatira. Ehe, ndinoziva kuti uri kuenda kuchechi but uri kuenda kuchechi ka usinganamatirwi zvandoda kuti unamatirwe. Ndiri kuti ka chienda kune ivavo vanhu vandataura kana kuchechi kwenyu ikoko wovakumbira, ndokumbira mundinamatirewo mweya wakachongwe ubve pandiri. Unzwa? Unoona kuti ndiri kukumbirawo mweya wakachongwe kuti ngauchibva pandiri. Kana usingakwanisi kuti mweya wakachongwe, kuti ndiri kukumbirawo mweya waex wangu, baba womwana wangu kana baba wevana vangu vandakamboita navo vana, ndikumbirawo munamato womweya uyoyo wavo ubve pandiri. Nekuti zvechokwadi ka, chero ukaroorwa zvaizvezvi hapana zvauri kuita because mweya wangu uchiri pauri. Uri kuona mweya wako iwe wakasara pano, uri kungoenda zvako uchitenderera uchiita sese. Kana uchiri ndiri kunyepa ka, ko wai uchimbofunga kuti wakambogara nini? Ko wai uchimbosangana nevanhu vanokumbokumhorosa nezita rekuti makachongo muri sei, makachongo makadii, iwe wane umwe munhu wauri kudana naye? Ko sei vanhu vachikubvunza kuti ko vari sei vana kana ini ndisina basa? Ko sei vanhu vachikubvunza kuti vari sei vana vatakaita tese? Vari dii kutora sekuti wauna vana? Ko sei uchizoudza vanhu kuti haa tori bharanzi uya aindirambidza kuenda kumafaro, aindirambidza kuenda kubasa kana ndandisina basa? Uri kudii kungototi aiwa hapasina munhu akaita seni? Saka mweya uyo ndondoda kuti unamatire kuti vanhu vese vangokanganwa, then mweya wako wakasara panapa ungosumuka uite se uende. Zvinobatsirei? Zvinobatsira kuti munhu achakuroora mufesi wako, sometimes mufesi wangu, sometimes shamwari yangu, sometimes mushandi wangu, sometimes achazondishandira, sometimes ndichazomushandirawo, sometimes tichazonamata pamwe chete, tichazotomboita musangano. Unoziva chero zvakafanana chero ukanoroorwa kwaMutoko, kwaMutare, isu tiri kunoko, handiti? Pane musangano uchatoitwa kuti tichasangana vanhu tese wechechi, isusu inini nemurume wako, tisu tinenge tichitotumwa kuita zvinhu zvimwe chete. Manya motenga chingwa tichienda tese, manya moita tichienda tese, manya modaiso tichienda tese. Saka ndiri kukumbira kuti aiwa, dai wawanamatirwa kuti chero patinozosangana pasaita anombofunga kuti saka muchena ndiye anga akaroora mudzimai wangu, saka muchena ndiye aroora mudzimai wangu. Aa, namatirwa kamweya kangu kabve pauri. Kubata senzeripo because hakuna munhu anogara vese kusvikira waita mwana. Usatama nekuti munogara mumba kusvikira maita mwana. Chero bhaibheri chairo rotaura kutoti zviri nani murume unogara pakona yemba, kana ugara pakona yemba wodonha wopidiguka unowira mangwenjere ngwenjere, pane kugara mumba nemukadzi anokakavara. Ndokutokakavara kwauri kuita ikoko. Usati ndaikakavara papi, uri kutokakavara. Usati ndaikakavara papi iwe uchitokakavara izvezvi. Ndiri kukuti inamatirwe mweya wangu ubude mauri, wodzosera zvaKesari kuna Kesari, zvako zvoenda kwako, handiti? Wopa vana kana anouya navo vana vangu, ndogara navo chichengeta. Kana uda kuona vana woita zvekuona vana. Inini handingakwanisi because inini the time yandinouya kuzoona vana handingakwanisi kuona vana ndisingaoni mai vacho. Saka the best is kuti unondipa vana. Kana uda kuona vana wouya woona vana, woita two, mai vanenge varipo. Ini handingambosangani nababa. Nababa baba ava vatova baba vako, havasi baba vangu ini, havasi baba vavana vangu. But inini sezvo uchiziva kuti vana ndevangu, mai kana ukaita mai panapa kureva ndiwo atova mai vechi vevana because anenge achingori under my roof, under my name. Hapana pandinomboya kumba kwenyu ndonzi ndakuda, chero ndikagara pamba penyu zvokuti ndagara makore ini muchinzi mukwasha ari kugara musha menyu, handimbofi ndakunzi ndakunzi vasimboti, hazviiti. Handimbotumwi nemutupo nesenemi yenyu, handimbodaidzwi nesenemi yenyu yekwazimbwa, handimbofi ndakunzi ndava mwana wekwazimbwa ini. Ndechingoriwo kwakachongwe chete. Chero mukanditi wainditi ndirime sei, chero mukandipa munda wenyu wese uya kwazimbwa uya, handimbomuki ndichinzi ndakunzi vazimbwa. Haa, ndongoramba ndingori kachongwe kusvikira. Saka vana vekwakachongwe ndokwakachongwe, hambofe chero mukagadzikana mbuya vavo, mbuya zimbwa vaigogo zimbwa, havambozonzi vana ndekwazimbwa. Saka ndiri kuzama ngokubatsira kuti no, iwe zvauda kupinda mune imwe mhere, chirega kushungurudza vana, ngavaende kuna baba wavo. Inini kana zviri kwandi abva zvitori nani vatonogara kuna gogo vavo mai vangu inini, because ndiyo kwakachongwe, havasi vekwazimbwa vana vaya. Apa iko zvino wakuenda kwachipitipiti, handiti murume wako kwachipitipiti, saka uri vana vangu vanenge vakunzi vana vekwachipitipiti here? Aa, ndiri kuti iwowo zvauda kuenda kwachipitipiti, saka vana vangu vanenge vakunzi vekwachipitipiti here? Ehe, vanongoramba vachingori kwakachongwe. Saka zvekwakachongwe zvoendese kwakachongwe, zvekwachipitipiti wo zvoendese kwachipitipiti. Chinhu chinokwanisa kuenda kwachipitipiti nekwakachongwe ka ndechekwazimbwa, uri kuona? Ndo chinhu chega chinokwanisa kuti chinzi chaenda uku chabva uku chaenda uku, sezvawakaita iwo kuti zvinhu zvekwachipitipiti zvekwachizimbwa wakauya nazvo pano, tikagara nazvo, tikazvishandisa, zvikatishandira, ende tisu takatatanga kutozvishandisa futi pasina mumwe munhu angambozvishandisa. Tisu takatozvishandisa zvikatoteuka ropa tichizvishandisa. Ehe, tisu takata chero uka chero vese vawakazopa kuti vamboshandisa, vambokurunga, vanombosunungura vachigadzika pasi vachichinja injini, chero mukachinja injini, chero mukachinja bhodhi, chero mukaripenda neimwe kala, chero rikaita red, chero rikaita black, chero rikaita maroon, but tisu takatanga kushandisa that machine. Hazvi tangototaurawo zvedu, but ndiri kuti namatirwa shamwari, wanamatirwa, mweya wangu ubude mauri, mweya wangu wabuda mauri, toziva kuti zvaclean. Isu takatopedza kudhara, that's why takatoroora. Asi shoko rino ndakaroora harina kusvika kwauri. Ehe, ndokutora takatoclear nezvako, takatobuditsa hausimo, that's why tisingatokutsvagi, that's why tisinei newe. Ehe, takatobuda nezvako, hatito iwe watongowo munhu akutoziva kuti vanhu vekwazimbwa ava ihama dzedu, tagara tachitodii, plus patapo wakazotozova newe tatagara iwewo pana handi wakatondoona ndichitowirirana kwazimbwa wacho, takati chitukana here? Ehe, taurai. Saka tongosangana murodhi yekuti tatagara tiri unokama pakati pekwachongo nekwazimbwa, saka hatimborasi kukama. Iwe paunotouya ukanongopfuura nekunopfuura uchitorawo manhanga, tichiita sei, tichitorwa pasi tichitoenda, hapana kana pro, hatina problem newe, hatina dambudziko newe. But kuti chinamatira, sezvo wakamboita mwoyo kugara neni uchiri baby, sweet love, chichi zvese izvo, chinamatira zvimbobuda bo zvauri kungonoita uko ka, ndo zvawaingoita pano. Hauna imwe style nyowani yauchagadzira yausina kumboita pano. Hapana mwa mashandisiro amuchaita mushini kwazimbwa semashandisiro atisina kumboita pano. Ehe, utomuudza murume wako kuti haa, zveshuwa ngatimboenda timbononamatira, because mukasanamatirwa murume wako achagara achingori nekapfungwa kokuti saka vanhu vakakachongoyo vasimbe vaishandisa sei, inenge ichingori imomo. Saka ndozvatira kuti zvinamatirwa. Ukaona wasiya murume kana wasiya mukadzi, enda unonamatirwa, mubuditse kadhati kako kekuti hamuchambogari muchifunga kuti ha, saka apa, ha, saka apa ndopaima makukonana zvisina nebasa. Hayi bhuwayo, vana munongoisa chero pabhazi, chero kudaidza tete vanouya vatora, hapana problem. Ndokuti ndione kunzwisa zvekwanhingi kwanhingi shamwari. Kana une hembe dzako dzakasara pano, inoita ndoona kudzipa ana sekuru. Kana une spoon yako yakasara panapa, unogona kuzvitaura, toita sei, toapa. Hatiisi pakutsikirirana kuti musatsikirirana kuti masiyana, wobva wati inini hei, saka apo hauchati. Aiwa, vanhu ndevamwari shamwari. Iyo ukatochona ikoko tifonere, ini katochona ndotokufonerawo, shamwari, ndikukumbirawo pondo. Ndimbodai haisi mhosva ka takatogarisana ka. Hatakatombogara tese. Saka mhosva yangu newe ndei? Ehe. Chinhu chandisingachakwanisi chete ndechekuti iwe tikasangana tombokumbirana kuti kwanzi ah hausi watowahwa nemarova rova ka. Eh, the time yauri kunda kumbodzidzira kuenda kuSouth Africa unotombosangana nemarova rova. The time yauri kudzidzira kuenda kumabhendi unombosangana nemarova rova. Saka isusu pawangotisiya tiri pai tingoripo pai. Eh, tingoripo pai. Chimbofara, chimboshanda, chimbonakirwa neupenyu, chimbozora mafuta yese auri kuda, chimbopfeka zvimini kana kufamba wakashama chete. Chimboita zvese zvaunofungidzira kuti izvi izvi haiwa now I'm done. Chimboita zvese zvaunofungidzira kuti izvi now I'm done. Ehe, usaitira kuti hausina munhu anokukondrola. Vese vada kukutora ava kapa. Ngavakutora wambopedza. Chimbotanga wapedza nakirwa. Because ucharamba uchingobuda uchida kunakirwa. Wobudazve uchida kunakirwa. Because kwauri kuenda kumba kwako chinhu chauri kufambira. Kumba kwenyu sadza rariko, nyama yaivako, mota dziriko. Ende kune dzimwe dziri kutotengwa izvi dziri kuuya izvezvi dzakatowanda. Zvawakasiya zvisiko kumba kwenyika zvatovako. Mainoteka mvura nemusoro iko zvino kwane mapambu, kwane masola, kwane zvese zvazara mota wakasiya kumainda kuchigai nengoro. Iko zvino kwane mota dzakuendesa munhu kuchigai. Patova nechigai futi pamba. Saka hatingati iwewe uri kuvinga uri kuvinga zvese izvozvo. Zvaungovinga pano ndozvauri kunovinga. Ari pano wakazvara. Eh, pano wakazvara. Ukoko uri kunozvara futi. Wazvara futi wotuta vana woenda navo panext. Woenda kwachigodiburi navo vana. Saka siya because zvawakawana zvawakabva nazvo kuenda unazvo zvawakasiya usina siya zvawakashanda nazvo siya. Eh, kana ndine chikwereti chako takura chimwe ndine une chikwereti changu chakati tichitobhadhara tichitofara tichitoenda nomupenyu. Eh, enjoy yourself. Aiwa iripo. Eh, unondi uno unondiudza ndiudza tete unotora vana kwagogo. Iya hapana problem. Namatirwa mweya ubude. Aiwa izvo zvazvefamily kuzve zvazvedu zvori makazoroora maera chii machera chii hazvo zvazvedu. Zvichakubata papi? Yongoziva ndakaroora chete. Ndozoti kwai ndakazoroora maera chii izvo. Haina mutupo muSouth Africa. Haina mutupo iri bo. Bo.